Masquera saying muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kako kuya panini channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe ndakuigira nyaya kurwadza nyaya kusirisa nyaya accident ya muri kuona iyo iri pa picture irapo. Mota ya muri kuona apa muri Zimbabwe era accident long Harare Mutare Road muri Zimbabwe pa Mabvuku 10 off muri Zimbabwe. Mota iri kunzi yanga ine 4 passengers on board, so iri kunzi payakasvika pa Mabvuku 10 off pane pedestrian across a road, saka payakada kunzvenga pedestrian uyu yakanodhuma munhu uyu muri Zimbabwe ichienda kulendre oncoming kwakune another Honda Fit yanga ine passenger 1 ndo yayakanoita head on nayo. Muri Zimbabwe nyaya iri kurwadza, nyaya iri kusirisa. Tsaona iri kunzi yakakwanisa kuuraya vanhu 4 PaSpot, then vamwe 4 vakaendeswa kuparenyatwa after vasustain ma-injuries ari very serious muri Zimbabwe. Nyaya iri kurwadza, nyaya iri kusirisa muri Zimbabwe. Nzvimbo yeMabvuku 10 off accidents akati wandei aitika panzvimbo iyi muri Zimbabwe. Tichingoyambirana tichiti pakufamba pedu muri Zimbabwe ngatifambei takachenjera mumarodzi, tisanyanye kumhanya muri Zimbabwe. Ndo nyaya tatakuigirai muzuva ranhasi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section.